The situation yava munyika yeZimbabwe yava kuvhundutsa patakuona kuti vanhu vakuchema-chema vachiti aiwa vanhu vari concerned, vanhu vanoona nezve-economic development aiwa vafanira kugara pasi vonyasa kuona kuti what's the next step forward. Yes, we know kuti the economy yenyika yeZimbabwe yadona, but ngavachiona kuti vochiisimudza votangira papi. Sana pena mashoko atiri kuona kuti aiwa the situation panapa tiri kuona kuti aiwa vakomana vana Mutoti Ncube, aiwa vakomana vana Mushaya vanhu vachizopererwa vachizokona kuziva kuti vosubscribe volike turn on the bell kuti mina pana pamunenda vanyora vachiti Zimbabwe's retail sector is facing an existential threat due to unsustainable currency distortions, sparking fears of widespread store closures and economic implosion. The crisis has prompted urgent calls for the government to revisit its exchange rate policies. Pana patikona kuti vanhu vari kuuya vachiti aiwa vakomana ava vanofanira kunorevisa exchange rate policies avo. Noda kuti ona mashopu aiwa ari kuvhara munyika yeZimbabwe. Tiri kuona kuti aiwa vanhu vane maretail companies, mabig companies mahombe vari kuona kuti maoperations avo havachakwanisi kurealize maprofits, vakungoita malosses oga vachiona kuti aiwa this currency yavari kuona kuti yakaimposiwa nevakomana ava haizi kubetsera, iri kuto intensify the crisis munyika yeZimbabwe vachiti aiwa these guys they must address this issue. Tese todza kuti ma-citizens enyika yeZimbabwe we know kuti ndivo vanhu vari concerned, you must address all these things. Motiza mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Apina comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.